Tanzwa nezvikomborero muri kuvapatenzi vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi marikuneneni madonwe mundipenyi marikuneneni madonwe mundipenyi musandi kureba bakananda shata ini itenzimu sazondisiye mutawe wenyundipenyi marikuneni madonwe mundipenyi marikuneni madonwe mundipenyi dangandi rimuchite matine urambo ini emayowa matwange pasi mundisu nungurenyi marikuneni madonwe mundipenyi marikuneni madonwe mundipenyi musafuhu remabofu marapenyi itau bawa wa Jesu arunyara rondipenyi marikuneni madonwe mundipenyi marikuneni madonwe mundipenyi dangandi tiri muchite matine urambo ini iwa mayowa matwange pasi mundisu nungurenyi marikuneni madonwe mundipenyi marikuneni madonwe mundipenyi musafuhu remabofu marapenyi itau bawa wa Jesu runyara rondipenyi marikuneni madonwe mundipenyi marikuneni madonwe mundipenyi mukristo mukatenze akutu eweleno lebo nondo muma iwe
Hapo Yesu anounganeta banduwe sepambere pake tinomira senye mburuto ongwa pamuzi weruruko rwake ache unganizi ramafunde asia no pisa hundiyo tinomira senye morotongo wemusi okoro oyo tinonzwayere izviraje eso muranda wakanaka iye zimwetenorere ranekutya tinoviswa pahope yake atehunganisira mafunde asia anopisa hundiyo tinomira senye morotongo wemusi mokoro oyo Nizongaterendi renemwe enje iriko penya zakanaka kuti apomokwa oya takati rela kunopinda atehunganisira mafunde asia anopisa hundiyo
moyo yedo eri kunangeza apo Jesu are konenga tinombo merera nekoti wadakara wendoro tapera ate unganezera mafunde asia anopisa undio tinomira senye morotongo we musi okoro oyo. Kwazwai vana va Mwari, toda kutenda Mwari nekutisanganisa zvakare muzuva ranhasi apo tinonzwa kubva kushoko rake. Ndibvumirewo muzuva ranhasi kuti timbodzidza kubva pane chitsauko chinondikoshera chose nekundizipira asi chichindisiya hana yangu ichirova kwazvo, nekuti nyaya toda kudzidza ine mubvunzo unoti ndiani achamira, ndiani achamira. Saka patiri kubvunza mubvunzo uyoyo kwatiri tose, neniwo nesuwo tiri kuzvibvunza kuti tichamira here panyaya iyi. Muprofita Daniel chapter 3 toda kuverenga kubva pavhesi ya 13 kusvika pavhesi ya 18. Bhaibheri rinoti, ipapo Nebhukadhinezari akarayira nehasha nokutsamwa kwake kuti Shadrach naMeshach naAbednego vavuyiswe. Zvino vakavuyiswa varume ava pamberi pamambo. Nebhukadhinezari akapindura akati kwavari, maune here maune here imi Shadrach naMeshach naAbednego, zvamunoramba kushumira Mwari wangu nokunamata chifananidzo chendarama chandakamisa ini. Zvino kana muchitenda kuwira pasi muchinamata chifananidzo chandakaita nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namaremba nezvimwe zvose zvinoridzwa, zvakanaka hazvo. Asi kana musinganamati muchawisirwa nenguva iyo mukati mechoto chemoto unopfuta kwazvo. Mwari uchakurwirai mumaoko angu ndoupiko? Verse 16. Shadrach naMeshach naAbednego vakapindura vakati kuna mambo, imi Nebhukadhinezari, hatingafaniri hedu kukupindurai pamusoro peshoko iri. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyu, imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Mwari akomborere kuverenga kwezwi rake. Amen. Ngatinamatei. Kuna Baba wedu vari kumusoro kudenga, maisa mubvunzo pamberi pedu, ndiani achamira? Pachapera kuverengwa kweshoko renyu, tinonamata kuzvimisira tose tiwanikwe tiri pakati pevachamira. Ndo munamato wedu muzita raJesu Kristu. Amen. Now, nyaya yataverenga pana Daniel chapter 3 kuti tinzwisise inoda tidzokere kumashure muchitsauko cha 2. Pana Daniel chapter 2 tinosangana na mambo Nebhukadhinezari, mambo weBhabhironi. Anorota hope dzake, hope dzanorota anomuka akakanganwa kuti arota chii. Saka anotsvaga pakati povose vaikwanisa kumubatsira kuti pawanikwe umwe chete aigona kutsanangura chiroto ichi nekuzopa dudziro yacho. Saka chachisiri chinhu chakajairika kuti munhu anorota hope yake, arota hope dzake, anodzikanganwa, adzikanganwa, chaanorangarira ndechekuti dzaityisa, aizoda anokwanisa kududzira hope idzi. Saka anoenda kune n'anga dzake nevose vachenjeri vakanga vari muguta kuti vauye vaedze kududzira hope idzi. Vanouya vachiti kuna mambo, zvamuri kukumbira
kumbira izvi mambo izvi hatisati zvatakambozviona kuti munotsvaga anokutondedzai hope dzamarota ogogona kutsanangura hope dzacho dzamarota ogodzidudzira ambopatsananguro. Saka n'anga dzose nevose vanga vari vachenjeri vake vanoti kuna mambo izvi hatingazvikwanisi izvi hatingazvigoni. Panozosvika shoko pana mambo kuti kune mukomana anonzi Dhani anokwanisa kududzira hope dzenyu, anokwanisa kukutondedzai hope dzenyu, agokwanisa kudzidudzira. Saka Dhanieri anotsvagwa. Paanouya apiwa CV, mufundisi teerera, remududziri wehope nemutsananguri wehope. Arambi, haabvumi kuti ndiye anozvigona, asi anoti kuna Mwari kumusoro kudenga, regai ndikudzei vanhu vaMwari. Kana mune chamagoneswa muupenyu, rangarirai anokugonesai ndiMwari wekumusoro kudenga. Saka Dhanieri anoramba kupiwa mbiri, anoti mbiri kuna Mwari, mbiri yose kuna Jehovha. Dhanieri anokumbira nguva yekuti andotaura nemukuru. Mukuru anomupa hope dzakanga dzarotwa naNebhukadhinezari, anomupa nedudziro yacho. Paanosvika kuna mambo anouya nedudziro. Mambo, makarota hope imi, muri pamutsago wenyu wehope. Makarota chino chitombi chamakarota, makarota chitombi changa chine musoro wegoridhe, makarota chitombi changa chine silva, makarota chitombi changa chine brass, makarota chitombi changa chine iron, zvichidzira zvichireva kuti imi ndimi musoro wegoridhe. You King Nebuchadnezzar, mambo weBhabhiloni, ndimi makanga muri musoro wegoridhe. Asi chinzwa shoko rinouya, but after you, mumashure menyu pane humwe umambo uchauya, kuratidza kuti mambo hamuchatongi nekusingaperi. King, you will not live forever, but there is an after you that is coming. Saka mambo anenge akateerera hope, akateerera hope dzichidudzirwa. Padzinopera mambo vanobvuma kuti zviro kwazvo idzi ndo hope dzandarota, uye dudziro iyi ndeyazvokwadi. Daniel chapter 2 verse 47. Mambo anoita munhu wekutanga kutendeuka angodudzirwa hope dzake. Zvikanzi pavhesi 47, mambo akapindura Dhanieri akati, zviro kwazvo Mwari wako ndiye Mwari wavamwari, nache wemadzimambo, nomuzivisi wezvakavanzika. Iwe zvawakagona kuzivisa chinhu ichi chakavanzika. Mambo Nebhukadhinezar anobvuma kuti your God is a God of all gods. Ndiye Mwari wavamwari vose. Saka pana Daniel chapter 2 tinopedza taane nhengo yesangano, taane baptismal candidate inonzi King Nebuchadnezzar. But alas, in Daniel chapter 3 there is a sudden turn of events. Mambo akati akagara achifungisisa nezvehope dzanga dzadudzirwa kuti imi mambo ndimi musoro wegoridhe, but after you, kumashure kwenyu, there is another king that is coming. Ndokuti, how can there be an after me? I have to be the one and only one. Ndini ndoga ndichafanira kutonga kubva zvino nekusingaperi. Mambo Nebhukadhinezar vanoita chisungano yekuti right, izvi zvataurwa nehope izvi dzaMwari izvi, ndakuda kuratidza kuti ndine zvangu zvandoda kuronga. Ndokubva agadzira pamupata wepaDhura, pabani repaDhura, kuti ngapavakwe chino chitombi chegoridhe, chaibva goridhe kubva musoro kusvika kutsoka, kuti chigouya vanhu vose vagochinamata. Saka zvaanga achireva ndechekuti after you is not going to happen. Kumashure hakuna chimwe chichauya. Ndini ndiri kumberi, ndini ndiri kumashure. Rega ningotaurawo nevakanditeerera. There is an after you. Hausiwe kutanga newekupedzisira. Paugere ipapo, pachigaro chauri ichocho, kwese kwauri ikoko, there is an after you. Watch and be careful. There is an after you. Saka mambo ndokubva aenda pamupata wepaDhura, ndokubva pavakwa chitombi chegoridhe. Zvikanzi vanhu vese vanofana kuuya kuzondinamata. Vanhu vanofana kuzondinamata. Chinondishamisa ndechichi. Teererai vanhu vaMwari. Hazvina kutora zvitsauko zvizhinji kuti pfungwa dzaNebhukadhinezar dzichinje. Pana chapter 2 adeedzera kuti kuna Mwari kumusoro kudenga. Ndiye Mwari wavamwari vose. He is the God, capital G, of gods, small letter J. But yes,
he enacts a God, small letter G, in the plain of Judah. Akudeedza vanhu kuti vauye kuzotinamata. Nebuchadnezzar seems to be suffering from spiritual amnesia. Ane hangamwa dzinotyisa, anokanganwa zvakaitwa naMwari nezuro, ofunga kuti zvanezuro zvakapera. Nhasi we need a new God for life to go on. Regai ndikudzei hama wadikani, don't suffer from spiritual amnesia. Haikona kuita hangamwa dzakadai dzekukanganwa zvatakaitirwa nezuro. Totsvaga vamwe vaMwari nhasi. Wakanganwa ndiye akakudzikinura pakorona, wakangana ndiye akakupa mukadzi, wakanganwa ndiye akakupa basa, wakanganwa ndiye akakuitira zvose. Nhasi wotsvaga vaMwari vanochengetwa mumabhodhoro, wotsvaga vaMwari vemicheka, wotsvaga vaMwari vezvuma. Spiritual amnesia. You forget what the Lord has done for you in the past. Haikona kukanganwa zvakaitwa naMwari kumashure. Saka anouya Nebukadnezar anoita gakava neshoko raMwari, anoita gakava neuprofita hwaMwari wekuti after you. Saka anorwisana neshoko raMwari mukuvaka chitombi chegoridhe. Ari kurwa neshoko raMwari rekuti there is an after you. If you ever should wage a war, never fight against the word of God. Haikona kurwa neshoko raMwari. Usarwisana ne thus says the Lord. When the Lord says, things stand still. When God speaks, he speaks nothing into existence. Saka asikokurwisana naye. Saka Nebukadnezar anoita naro. Saka vanhu vese kunokokwa machinda, government officials, vanga akapointa ivo into his cabinet. Governors of the land, included was Shadrach, Meshach, and Abednego. Vakanga vari machinda vanga vapointwa into positions of responsibility, and they come now. But there is a new instruction to worship not the God of heaven, but to worship the golden image. Not to worship the creator, but to worship the creature. Something created in the hands of man, not something that was there. Someone who was there before the beginning. One who precedes the beginning. Aivapo kuseri paivapo. Ndio kaifana kunamatwa. Saka ndokubva vakomana vauya, everybody came and they were prepared to worship. They were prepared to bow down. Vavakagadzira kupfugama. Vakatouya vachiti tiri kuzondopfugama. Why? Because they knew who had appointed them. Kuti the man who appointed us has called us to come to bow down to his God. So because they had been appointed, my appointment So because they had been appointed, they knew that my limousine driver, they were benefits from the appointment. They knew kuti Jeep Cherokee, there were benefits of the appointment. They knew kuti mansions avaiona. There were benefits of appointment. They knew kuti kunodzidzwa nevana vedu mafees ari kubhadharwa kucompany. There were benefits of appointments. So therefore, to refuse to bow down is to say no to the benefits, is to say no to the cars, is to say no to the mansions, is to say no to everything they had benefited from their appointee. But there were three boys, somebody say amen out there, who knew the one who had appointed them, that they had not been appointed by an earthly king. Vakange vasina kuiswa pachigaro na mambo wepanyika pano. Mambo anoonekwa nemaziso evanhu. But beyond and above King Nebuchadnezzar, there was a King of kings, one and only who deserves our worship. So they knew that the cars they drive don't come from men. They knew the houses they owned, they don't come from men. They knew my school fees, they don't come from men. Benefits they company. They are blessings from above. Never forget who blessed you when God blesses you. Usakanganwa kakushitsa pauri papo. Vazhinji vedu takabva kwa mtunga gore. Vazhinji vedu takabva kusingatsanangurike. Mwari akatinyurura, akatisimudza, akatisa panzvimbo yakakwirira. Usakanganwa akakusimudzira. Usakanganwa akakusvitsa panzvimbo yanga uri ipapo. Pachimiro chauri ipapo pana akakusimudzira.
Saka wakomana, when everybody bowed down, when the music was played, everybody bowed down except the 3 boys. Vakanga wakamira pavanga wakamira. Umwe neumwe akamira. Akati pano andisi kuzopfugama. Mubvunza wanasi ndiana achamira. Saka shoko rinosvika kuna mambo kune vakomana vasiri kumira. Saka vanume ndo kuenda kwa mambo. Vesi ya 13 ndoda kuverenga pana. Ipapo Nebukadnezar akarayira nehasha nekutsamwa kwake kuti Shadrach na Meshach na Abednego vavuyiswe. Zvino vakavuyiswa varume ava pamberi pamambo. Shadrach, Meshach na Abednego pamberi pamambo. Now timbodzokera pachapter 2. Timbodzidza pamusoro pechitombi. Pane pfungwa mbiri dzandinoda kuti tingotaura. Mukachitarisa chitombi ichi chinorotwa naNebukadnezar, make up yacho it's depreciating in 2 ways. Number 1, it's depreciating in weight. Goridhe rinorema kudarika dhaka. Batai pfungwa iyoyo sakanaka. Saka hapana nguva yekuti chitombi chaigona kugara chakadaro. Nekuti goridhe rinorema harikwanisi kusustainwa nedhaka risingaremi. One way or the other, chitombi chinofanira kudonha. God in his mercy, he is not going to allow that. Achaunza hwake umambo. Ukaramba uchiverenga nyaya iyi, uchaona kuti kwakazouya dombo risina ane akaveza, rakaputsa chitombi, ndobva chashayikwa. Dombo rikakura, rikavhara nyika yose. Tererai munzwe vana vaMwari. Madzimambo aya nekuuya kwawo haagari nekusingaperi. Nyika idzi nekuuya kwadzo hadzigari nekusingaperi. Rega kuisa tariro mumunhu asingazogari nekusingaperi. Isa tariro muumambo hwaMwari hunogara nekusingaperi. Point number 2, this idol is depreciating in value. Goridhe rinodhura kudarika dhaka. Goridhe rinodhura kudarika ndarama. Iyo iri kuzasiyo. Ndosaka muri kunzwa zvavafundisi kuti mari yapera simba. Chaitova chiprofita kuti hapana mari inoramba iine simba. Nyangwe iro ramunoti yusa rinombosvika parinonzi radini ekaka. Nekuti chitombi chiri kudepreciate in value. Jesu obva ataura kuti varume pana chapter 12 yaLuke vhesi yekupedzisira akachema Jesu akati musava vapfumi panyika asi muri varombo kudenga. Pane dambudziko raitika revanhu vane pfungwa dzekuunganidza zvapanyika koga asi vasingamhanyisani neumambo hwaMwari. Hatisi kuti zvakaipa kuunganidza zvapanyika, but kana waunganidza zvapanyika at the expense yezvekudenga, something is wrong. Kana waunganidza zviri temporary at the expense yezviri permanent, something is wrong. Kana waunganidza zvinoonekwa at the expense of the unseen, something is wrong. Ndobvunza muupenyu hwako kuti pauri kumhanyisa icho nechochocho maAfrican attire achiuya enda dambudziko remucheka unobvuma kupeterwa uku nhasi wozobvuma kupeterwa uku mangwana. Munhu waMwari amhanyisana nemucheka weuku achikanganwa kuti uchapeterwa uku. Saka paatenga dress rine mucheka uri uku pazoburitswa rine mucheka uri uku ambosiya chiKristu akumhanyisana nemadresi. Zvavanongoita kungobvisa imwe kona yemota vongoti akakaka new shape pane ka old shape ukamhanyisana nezvepano pasi zviri kudepreciate in value. Ngandikudze type yemuKristu ari kudiwa naMwari. Gideon anonzi enda unorwa namamedia. Asvika paya anotarisa vanhu vake vauya navo oti nevandiri kufanira kurwisana navo vakawanda. Mutemo waiti kana masvika pahondo masoja awauya nayo kana aona muvengi daidzira zvinhu zvitatu izvi. Pana anotya here ngadzokere kumba. Just imagine mukoma nekusimba kwamakaita mabva masiya maitami kumba makuseni vokuona manheru madzoka chomba hachina kana blood stain, hamuna kana sweat pahuma. Vobvunza maitami voti ko heya matorova kuti nhasi hatina kurwa. Kokukurumidza kudzoka kusisina hondo rakwanzi vanotya ngavadzokere. Murume mukuru akaita semi. Saka Gideon wakadaidzira vanotya kumba vane minda mitsva yavasati varima. Endai
dzokerai kupi kumba vane madzimai matsva unofira kuno akatorwa neumwe dzokerai kupi kumba apedza kudaidzira Mwari akati still hatirwi navazhinji kana navashoma still your people are too many. Rega ndikuskrinire ndikuratidze maKristu anomira pamubvunzo wokuti ndiani anomira. Rega ndikuskrinire Gideon enda navo pamvura pamvura paya vasvika pane shasha dzakapfugama namabvi namagokora musoro mumvura dzikatanga kumwa and yet muvengi aripo. Mwari akati ava vanoti kana voita zvinhu zvavo kana vovaka dzimba dzavo makumbo namaoko nemusoro mumvura Mwari vamukangamwa havaiti ava vanhu ava vanoti kana votanga mabhizinesi avo makumbo namaoko nemusoro mumvura handivadi. Ndinoda vapi Gideon? Ndinoda vanokapa vachiti vakamwa vanotsvaga muvengi vakavaka dzimba dzavo vanofambisa vhangeri vakavaka dzimba dzavo vanosponza YouTube vakatenga motikari vanovaka machechi vakatenga dzimwe dzimba. Mwari ndo maKristu aari kutsvaga. While this idol is depreciating in value Mwari ari kutsvaga maKristu vasiri all absorbed in their things. You need to remember the idol is depreciating in value. Chinzwa verse 14 verse 14 na verse 15. Nebukadnezari akapindura akati kwavari maune here unoziva kana kutenda kwakubata unoita seunozviitisa vanhu vasingazivi kuti pane chiri kukutuma. Abhurahama wakaita sengamheno kunge waane utsinye iye aine chiri kumusunda. Vana Pauro vakaradzika musoro gilotini rikaparadza musoro nemuviri zvikaparadzana achiita kunge mavune vainzwisisa wavanonamata. Teerera kana wakumuziva Mwari uyu kuti ndo simba guru kudenga napanyika unoita samaune asi uchiziva zvauri kuita. Maune here Shadhireki nhai Mesheki naAbhedhinego mogoramba kushumira Mwari wangu nokunamata chifananidzo chendarama chandamisa ini zvino vati munzwe kana muchitenda kuwira pasi muchinamata chifananidzo chandakaita nenguva yamunonzwa kurira zvakazoti ndoda kukupai umwe mukana. That's basically what Nebuchadnezzar is saying. Kuti gentlemen ndakupotsai first attempt. I want to try you again. Toda kuuya. This is how the devil operates. Manya inini pana Luke chapter 4 munzwe zvinoitwa naJesu naSatani kuna Jesu kuna Jesu mbune. Toda kuti muverenge verse 18 mukaverenga verse 18 inoti diabhorosi wakati apedza kuidza kwose akati apedza kuidza kwose haana kuenda zvachose. Vhesi inoti akamusiya kusvikira imwe nguva. haana kuenda zvachose. He was lying in wait waiting for another opportunity to strike. Teerera muKristu ukakunda kuba nhasi don't bask in the glory of yesterday's victories. The devil will come again. That's how he operates. Kuna Jesu chaiko akati ndamuzama pachikafu ndikamuzama pana Mwari wake ndikamuzama pazvinhu zvenyika ndodiko mira ndimbo apa ndapedza apa. All my weapons of mass destruction have been exhausted but I will come again. Dzidza pamusoro paDhavhidhi dai shoko ari pano akuudzai nyaya anotaura nyaya yekuti chenjera kukurirwa nechawakambokurira zuro. Dhavhidhi wakarova Goriati akamudambura musoro but handei pana 2 Samuel chapter 21 muchanodzidza zverimwe zigiant rinonzi Ishbi-Benob rakada kumupedzera dai asiri Abhishai akamubatsira Dhavhidhi angadei akakundwa nechaakakurira zuro. Kana makunda kuba nhasi musafunga kuti munokunda kuba mangwana. Ask God for staying power. Simba rinogara. Consistency. Spiritual consistency. Spiritual stability. Stance. Yekuti kana maramba ichi hamurambi muchidonha pachiri zvakare. Teerera chenjera kukundwa nechawakakurira zuro. Saka
Shadrach, Meshach naAbednego vanouramba mukana. Mwari ari kutsvaga maKristu anoti kana ndakurira nhasi hazvinei kuti mangwana kuchaitikei. Kuda kuti munzwe mubvunzo wemukuru uyu. Inzwai mubvunzo waNebhukadhineza. Mwari wacho iyeyeye achakukurirai ndeupi? Mambotaura mufundisi. Chapter 2:47 akonfesa akati hakuna umwe mwari, kusaka akubvunza kuti kudii apa. What's his question? Ari kubvunza kuti kudii. Nebuchadnezzar, he acknowledges, but anoramba. Pane vanhu vanozviita izvi. Terera unzwe muKristu. Vanoti kana iwe wamira vanoti aiwa isu tina ana mwari redu matombo ekuti kana tikakwiza pagumbo riri kurwadza tinotamba muramba mhuru. Wako mwari ndeupi waunongopfugamira woti gumbo riri kurwadza usina kuzora munamato? Wako mwari ndeupi? Wako mwari ndeupi? Mukoma hurungudo munoiziva. Hurungudo. Idombo hombe. Kwamutare tinoti tizvekenende rinoti kana rikarovera rinotsemuka, rikarovera rinotsemuka, rinosara rakadoko doko. Ido dombo iroro ndo rinonzi hurungudo, kaka smooth dombo. Dombo riri kutoparidza pachezvaro kuti andina simba, ndandakambodai iko zvinondadai. But munhu anoisa simba rake achiti ndiye mwari wangu. Terera. Jesu hapana kana 1 paakati isai munamato muchigubhu, kana kuti zorai munamato, kana kuti pfekai munamato, kana kuti subscribai kupera kwemwedzi mupuwe munamato. Kungotaura. Mwari anorwira ndiyeyu. Ruponeso rwedu harisi mumabhengoro mani, ruponeso harisi mumayunifomu kana minamato. Unoona mukadzi mukuru akasimba ane mari yekutenga matauro, anogona kushandisa 20 matauro kugeza zuva rimwe chete, but anoudzwa nemuprofita kuti kana wageza usapukuta kuti mushonga ushande. Anojamba jamba ari mumvumushawa. Wototi munhu ari kugeza iye arida kuzviomesa nekujamba jamba nekuti akavhundutsirwa kuti mwari ndeupi. Aiwa kuna mwari kudenga. Chinzwa verse 16. Shadrach na Meshach na Abednego vakapindura vakati kuna mambo, imi Nebhukadhinezari, atingafaniri hedu kukupindurai pamusoro peshoko iri. Vakomana imi, nyaya inoenda mberi. Vakomana imi, vakomana. Verse 16 zviri kutaurwa navakomana. Vari kuti mambo, dzimwe nyaya dzose tingaita. Zviri kutaurwa nevakomana vari kuti mambo mukati tiende kumunda, kumunda tingaenda. Kana mambo mukati joka, mukati mamaketsi edu maakuvhara akuchatengeswi, tinoti mambo vataura ndizvozvo. Kana mukati imimi handichadi kuona vanhu vachitenderera panzvimbo iyi, tinoti mambo vakadaro vakarova chirevo hatichaendepo. But panyaya yamaakutaura yekunamata, we are not careful to answer you. Kana vakomana vachiti we are not careful, nemamwe manzwi vari kuti we are careless. Saka panyaya dzekunamata taurai zvenyu dzimwe mambo, tinonyarara mugotirayira zvamunorayira tigoita takanyarara. But kana yauya panyaya iyi, panyaya yekunamata, zvisinei nesimba renyu, we are careless to answer you. Hatina hanya. Kana vakomana vachiti hatina hanya nenyaya iyi, vari kuti mambo kana nyaya yauya pakunamata kwedu tinokupindura ipocho. Mukabata nyaya yototaura nezvayo iyi, munowana hanza isina kumira zvakanaka. Saka imimi mambo, whether mataura muri pai, panyanya mwari wedu hatipfugami kana kumboradza kunge toda kusunga edu tambo. Tinoramba takamira. Saka vakomana vakanga vakamira, madhara akavanda mumacheya achingotarisana tuziso kuti vafana vanokuvara. NdavaIsraeri ichibva ichiuya kuutapwa haina kuuya navakomana vatatu. Madhara akanga aripo, majenandebvu akanga aripo. Saka midimbwa payairira, majenandebvu akanga akaisa misoro pasi pamacheya akapfugama achiti vafana ava vanokuvara. Vana vaMwari, kana yava nyaya yekutenda, kunyange madzitateguru edu akatadza kuimira, tinofana kumira kuna Mwari wokumusoro kudenga. Zvisinei nekuti vakuru vedu pamwe vadzokera mashure, tinofana kuramba takamira. So verse 16 komana vari kuti mambo hatina hanya nekukupindurai. Verse 17 kana zvikaitika hazvo tomboti zvamboitika. Nemamwe manzwi vari kuti zvamuri kutaura hazviitiki, asi rega timbozvipa chansi yekuti zvazoitika.
zvamuri kutaura mambo hazviitikizwa, but regai timbokupaiwo mukana wekuti zvazomboitika. Inzwai zviri kutaurwa nevhesi ya17. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira unogona kutirwira pachoto chemoto. Vari kuti mambo zvikaitika, Mwari wedu unozvigona. Vana vaMwari, Mwari watinonamata unozvigona. Haana nhoroondo yekukundikana, nhoroondo yake ndeyekukurira. Aenda navakomana paRed Sea, vanokutaurira kuti Mwari unozvigona. Mwari akaramba achiti indai mberi, zvekuti waida kuti Israeri ifambe pamusoro pemvura nemhaka yekuti unozvigona. Israeri aita manyemwe ikatya, Mwari unozarura gungwa. Israeri ndobva yafamba pakaoma. Mwari watinonamata anozvigona. Enda kaneni parufu waRazaro. Kauda kuona kuti Mwari watinonamata anozvigona. Jesu anosvika kuzobata maoko kwete aRazaro, but kwevapenyu vasingatendeuki. Saka Jesu paaichema, ivo vari kuchema Razaro. Iye Jesu ari kuchema ivo nekuti haichema Razaro, nekuti waiziva kuti Razaro uyu I am able kumumutsa pakurara kwake. Saka Jesu haachemi Razaro nekuti unoziva kuti unomumutsa. Jesu ari kutochema maJudha akanga akamutarisa, airamba kutenda maari. Saka Jesu akanga auya kuzobata maoko avapenyu. Saka ndo aichema kuti evidence yavanoda ndeipi, zvese ndaita. Saka vakomana ava vari kutiko, Mwari watinonamata anozvigona. Mwana wamai, rega ndikutaurire chokwadi. Idi nyika ino yapfugama, vazhinji vose vaisa musoro pasi tiri mubani redhura. But rega ndikutaurire mwana wamai, mbereko haisati yava pasi, Mwari wedu unozvigona. Rega ndikutaurire mwana wamai, basa harisati rava pasi, Mwari wedu anozvigona. Rega ndikutaurire mwana wamai, muchato hauna kumira zvakanaka, asi Mwari wedu unozvigona. Rega ndikutaurire mwana wamai, urwere hungava pasi, Mwari wedu unozvigona. Makandeyei nhoroondo yacho iripo, mavhi11 ekuti unozvigona aripo, tinawo. Saka vakomana vari kutiko, Mwari watinoshumira uyu anozvigona, uchatirwira paruoko rwenyu. Iye Mwari vari kuti sahatimiri toga, usamira wega. Vari kuti hatimiri toga, Mwari watinotenda maari, iye anozvigona, ndiye achamira paruoko rwenyu. Tirega unzwe vhesi ya18 ndo pakasarira vatendi vazhinji ava. Asi kana zvikaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vaMwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imimi. Saka zvakutaurwa navakomana vari kuti zvinogona kuitika. Nemamwe manzwi vari kuti Mwari wedu anogona kutendera. Muripo here vana vaMwari? Mwari uyu watinonamata uyu anogona kutendera kuti tete varware vagosvika pakushaya. Mwari uyu unozvigona. Mwari watinonamata anogona kutendera kuti wanano itwe, muchato gotoitwa, mugotevedza nzira dzose, asi mwana agoshayika. Mumbiri yake unozvitendera, muumwari hwake iye unogona kuzvitendera. Saka vakomana vari kutiko, kana zvikagona kuitika, hamusi imi mahwina, ndiMwari wedu atendera. But zvakadaro hatipfugamiri chitombi. Tiite izvozvo, hatipfugamiri chitombi. Kune vanhu vari kupfugamira chitombi panguva ino yatararama, nekuti mwana ashayikwa. Vatendi vazhinji vanobva vasiya Mwari, voti Mwari wazvikoniwa, wawanikwa ari mukati medzimba dzen'anga. Pane vanhu vari kupfugamira chitombi. Vanhu vazhinji vaisa misoro yavo mudhura, vakapfugama achinamata chitombi. Vamwe vari kuti basa ranonoka, Mwari uyu wanonoka, saka vakubva vaenda kunopfugama kuchitombi. But vana Daniel vari kuti hatiiti izvozvo, hatipfugamiri chitombi. Mambo unoita ukasha. Vhesi ya19 inoti ipapo Nebhukadhinezari wakatsamwa kwazvo, chiso chake ndokubva chachinja. Chiso chaNebhukadhinezari chakafanana chaRabhani. Ukaona usu hwachinja, pane pabatwa. naNebhukadhinezari chiso pachinochinja. Come on. Ari kuzvibvunza kuti ndime here wakomana wandakaita magavhena. Come on.
ndiwe here wandakasumudza kubva kumujokotwa nhasi waakugara mutaundi nhasi waakufambawo wakagara ndiwe here unonditsvinyira kudai chiso ndokuchinja chiso chachinja ndokuti haiwa vakomana hatigumiri ipapa tichabatidza kanomwe 7 times not once not twice not thrice 7 times why nekuti maramba ndakandikuudze kana ukarambira satani haarambe achinyemwerera when you stand fast on your faith the heat is also turned up 7 times zvikanzi hatibatidzika akawana varume ka7 but chinzwa Shadrach, Meshach naAbednego nekuti vakati hatina hanya we are careless tine experience and tine evidence nekuti mwari wedu akambomira nesu anomira nesu zvakare saka these guys stand firm on their faith now oven inobatidzwa ka7 but ndine mubvunzo ikiu ni ipi yekuti kana ukabatidza moto 7 times more zvidhina zvacho zvinokwanisa kusustaina heat nekuti bhaibheri rinototipa evidence pakatsvagwa hwitakwi hambura makaka dzevarume havana kupinda mufenesi chavanoita kungovhura nekukanda vakomana but moto unovananzva but I'm imagining moto upi unomirira vakomana ava vari vatatu kana vapisa moto uyu vari kuda kukanda but chimira unzwe when the furnace was heated up 7 times the text is clear Shadrach, Meshach naAbednego vakasungwa vaine hembe dzavo vaine nguo dzavo vaine majasi avo changa chakasungwa maoko nemakumbo ndofunga ndokuvakandira mumoto but moto unopurifya wakatarisa hembe ukati hembe is correct wakatarisa heti ukati heti is correct chipomerwa tachishaya chipomerwa chakawanikwa pangetani everything was correct check your dressing dai waipiswa nhasi unosara wakapfekeza dai moto waikupurifya nhasi unosara uinei but for Shadrach, Meshach and Abednego wakati it's okay cast us into fire let the fire try us moto ndokudai wakomana makarurama chatangoona chiri foreign pamuri ingetani dzeBhabhironi how many Babylonian things do you have if you are to be cast in fire how many things were going to be burnt for Shadrach, Meshach naAbednego vakati aiwa namwari wedu we are okay but let me tell you one thing chinhu chinondinakidza pavakomana apa when they were thrown in fire Nebuchadnezzar is free he is the king ndiye mambo akasunungurwa zvakatora vakasununguka kuti vasungwe vasungwa vasunungure vanoita sevakasununguka ivo vakasungwa saka it took the free to be bound to set free the seemingly loose saka naizvozvo vakandwa mumoto vakomana ava vatosungwa God can allow you to be bound to set someone free saka do not complain kana vakandwa mumoto because Nebuchadnezzar the text is clear anozoti in fact Bible rinototi kuseni he woke up ndokuenda ndokuzemena muhovhoni tikanzokomana hatina kukanda vatatu here sei ndiri kuona muine vana asi wechifo asi munhu mwanakomana waMwari praise God for the fires that you are going through someone will be set free someone achaona mwanakomana waMwari watireka ndikuudze
Sometimes when you think you are bound, your chains actually setting someone free. Now, pasinopera. Wakomana wanoti, it's okay. But angane homework. Ndi mambo. Ndiye hakutoziya kuti aiwa. Pane anosunungura. And anosunungura hasi munhu. Mwanakomana wa Mwari. Mubvunzo. Akapa Nebuchadnezzar introduction. Because later mu book of Daniel. Akuya to the ancient of days. Introduction yacho inopiwa na Daniel. Nebuchadnezzar akamuudza ndiani. Saka praise God for the fire. Because the fire purified. The vision Nebuchadnezzar had. Akaguma ona kudaiwa. There is the fourth man. And he is not a man. He is the Son of God. I want to talk to someone else. Kuti Mwari. Toda kutenda inengetani. But ngwarira. Because paunoiswa mumoto unoedza. Unogona kupisa. Moto unopisa zvose zviri impure and foreign. But kana uchiziya kuti une impurities. Namata naso kuti Mwari. Pisai zvose zviri impure mandiri. Zvimwe zvose zvinosara zvive zvakatendeka nezvinogamuchirika pamberi penyu. But hatingaisiya yakadai. Tinganamata here takaisiya yakadai. Nekuti rangarira kakumanikidza kakekunamata akana kupera munguva yaDhaniel. Kakumanikidza akana kupera naShadrach naMeshach naAbednego. Kakumanikidza regai nditaure nevana vaMwari vakanditarisa pano. Pamberi pedu muzuva ranhasi pabani repadhura chitombi chagadzikwa zvakare. Chitombi chamiswa zvakare. Mubvunzo wandinawo apo zuva rovira ndiani achamira. Apo takuenda kumawere zuva rodoka nyika yoda kupetwa sejira. Mubvunzo uripo ndiani achamira. Ndiani achamira pakutenda kwake. Tichasvika pakuedzwa vana vaMwari. Nguva yekuedzwa kwekutenda kwedu yasvika. Mubvunzo uripo ndiani achamira. When everybody is bowing down, who shall stand? When everybody is bowing down to the sugar daddies, who shall stand? When everybody is bowing down to short skirts, who shall stand? When everybody is bowing down to false prophets, who shall stand? When everybody is bowing down to false gods, who shall stand? When everybody is bowing down to graves, praying and worshiping the graves, who shall stand? Ndomvunzo watinawo muzuva ranhasi. Sabata ramiswa. Ndiani acharichengeta. Ndiani achamira pakurichengeta. Nguva yekuedzwa iri pamberi pedu. Varume vachinetsa nekushungurudza. Ndiani achamira mumazuva ekupedzisira. I want to pray with somebody. I want to pray with somebody now. Ari kuti Mwari ina handigone kumira ini. Imi ndimi munogona kuita kuti ndimire. Kana usingagoni kumira kunze kwemoto, hausi kuzogona kumira mumoto. So we want power to be able to stand in the fire. When the fires are going to be lit for us. When the furnaces shall be turned up 7 times. Why? When your faith goes up, the fire temperatures goes up again. But who shall stand is the question. Uri kuti Mwari ndibatsirewo. Ndoda kumira munguva yekuedzwa kwekutenda kwedu. Mabasa asingawanikwi zvichida under carpet interviews. I'm asking, who shall stand? In the last days, zvirwere zvichiwanda. Vanhu vasingakwanisi kubhadhara mari uchida kunzi ungouya nemazai nehuku kuti urapiwe. I'm asking this question. Pachidiwa vatombo, my question is, who shall stand? I want to pray with you. Let's bow down our heads and pray. Father in heaven, we thank you today for this message. Tinokutendai naShadrach naMeshach naAbednego vatiburitsira pachena kuti zvinogonekwa kumira mazuva ekupedzisira. Apo vazhinji vachipfugamira zvese mukutsvaga mari, mukutsvaga utano, mukutsvaga mabasa, mukutsvaga varume nemukutsvaga madzimai. Everybody is bowing down to everything and anything. But the question today is, who shall stand? Ndiani achamira?
Mwari tokumbirawo kuva nemhinduro iyi mumwoyo medu kuti tichamira munzvimbo dzedu nekusatya apo mambo apinda. Tipei simba rekumira. Toga tikwanisi tsoka dzedu dzinodedera, asi tipeiwo simba rekumira. Pazuva iro mubvunzo uchabvunzwa, ndiani achamira? Who shall stand? May we be found amongst the number that says, here I am, Lord. So tipei simba rekumira mazuva ano, tigokumirirai dakara muchiva nemakore. Ndo munamato wedu muzita raJesu Kristu tanamata. Amen. Amen. Tenzi andinangise fumate pasipa ndinochema kupina mudanga kumsoro mutsambare umambo wenyu wekudenga Temponesi kutinda kanyorwa ndinoda kuziwa kutinda kanyorwa mutsambare upenyu erenda kanyorwa tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha asi ropa renyu rinondiponesa zvechidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa musha wakanakisa simba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda ngirosi dzinoringa here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu